wamunoti mukomana ngaapindo akapuwa mari 5 million chaiyoga abvanyarira kuti zi ariko kumasvingo pachavo kavanhu vaya vanobva kumasvingo veseka munenge muchiti politics vakavengana vanambovengana vanogara pasi vachifuma makambani zavo vachiita mari kana mabuda kunze kongonzi Mnangagwa yangu aya yekuenda ikupi iye Mnangagwa anongotuma sisiriye oti taura na Chamisa Chamisa kakabva kanyarira kuti zimu kazvitarisa ndikunzwei futi muchiti Chamisa ngaapinda anopinda pai Chamisa akamboita basa re9 to 5 job twese tunovatedza twandienda kunofoma another new party 3Cs abva ipapo aenda kunofoma futi iyo yeblue iyo twese twapfana tutu ndo tiri kubva kuuniversity tinobva twakaita kunge tokaputa mutoriro tobva twakanganisika brain zvisingaite twakatojaira kuti mari inodyiwa mukada kunyatsozvitarisisa chiri kungoti analyze vanhu ndo zvinonetsa mukanyatso analyze ka relationship karipo pana Chivhayo anotogona kunge atori mwana waMnangagwa Chivhayo Kulian TV atibatike zvechobu ndadzoka futi nenyaya yangu kune vanhu veZimbabwe toda kumbonyatsotaura zvaakusiri yaMnangagwa izvi akusiri yaMnangagwa uyu muri kuona kuti abuse yake inouya in different ways. Mucharangarira here pakaitwa gold mafia Simba Chikanza akabuditsa achibvunza Cecilia kuti uya kunotitaure chii chiri kuitika mimi mai venyika makazoona here kuenda quiet kwakaita Simba Chikanza akangoita anganyatsova face to face jekerere nyika yese ichinzwa kana tese takazvinzwa I hope Zimbabwe I know kuti Zimbabwe inogara yakatongoteerera yakanzwa interview yakaitiswa naSimba Chikanza asi Simba Chikanza after interview nai mwana wangu kana une zvauri kuda kutaura neni watadza kuuya kuti kuna mai vako zvinhu zvakambira mukuti imamona kuti akazvezva paya Simba nandirikini na kusiri Mnangagwa makaona kuenda wendi quiet kwaakaita Simba unhu hwake hwaagara nahwo kusiri Mnangagwa anokwezvera especially those young guys ivava unzi uya kuseri kwendirikini uko titaure akapuwa mari makazomunzwa Simba achitaura nezvekuti kutogara achitoenda kuseri otonotaurana kuti iwe ndousingade mari ndokupa mari kungomunyararidza akatopuwa mari amunotikuona kuti makazombonzwa Simba Chikanza achitaura nezvekuti akusiriya iwewe zvaaita paya anongovakwezvera kure kunze behind closed doors pane asingade mari here especially vechidiki vava vanoda mari kana iwo vanhu vanonge vachimhanya vachiti Chamisa angauya zvakanaka but kana musinganyatsoziva nezvaChamisa Chamisa is a money lover unoziva kune vakadzi vasingazive politics kozoita varume futi vasingazive politics vakwata nenhamo but kukwata nenhamo kwacho havazive kuti what's the definition of politics, who is behind politics, what's happening in those houses of common, in house of parliament etc kuti zvii zviri kuitika havatozivi kana kutomubvunza kuti what is politics hatozivi kuti politics is a dirty game. Baba zvavanzi ava vane dementia yatoita creep up already yakatobvira kudhara ari kutotonga mukada kutozvitarisa indirectly behind closed doors ari kutonga ndiakusiri ndiye ari kutotonga ari kutoisa words into Mnangagwa's mouth imofunga kuti Mnangagwa achiri right asiri right ari kutonga ndiakusiri anoita zvese kumining ariko kusimende ariko kurima ariko kudzidzisa vakadzi kubika variko but vakadzi vanenge vachidzidziswa ivo havana enough brains to think what's behind closed doors. Anovakwezvera anoita zvimwe zvinhu hanzi munhu aipe zvese akati kune vakadzi vese vanozvara ngavakuzozvara vakuzondigina pachena zvese zvanyatsonaka vapedza kuzvara akazoona kuti vana vacho vakura sei vari kuenda kuchikoro sei ndo vana vari kuzvarwa waka vachibva vazotambudzika wozopedzisira vakuita turn into drugs haachatotarisi kuti vana vazvarwa vachada kukura vachada kuenda kuchikoro
aiwa anenge atiwo busy madepartments ese ndake malicense ese ayaya anounza mari ayaya mukada kutarisa akusire yariko ndiye akatobata chinhu chigemu chacho kuti dzvi mese mumagovernment offices marimo anototonga anovatenga vapfana vese netumaclerks twese tumaofisi tuye tunofanira kunge tichiita basa zvine musoro twese tunopera kutengwa behind closed doors. Saka munoti nyika inosvika kupi nyika iyo? Tobva pana Simba Chikanza toenda pana Chamisa paakanga awina anga akawina zveshuwa awina makazomunzwa makamuona achibuda achitaura akamboita sei ari kubuda ari kutaura zvakazoti zvikati akangonzi nakusire iwe uya kuna udi 5 million kana wanzi uwa udi 5 million nekuda kunoita Chamisa mari Chamisa anoda mari tingitsa tadzika deep into politics pese tingichimanya teye mukomana ngaapinde mukomana ndaapinde mukomana akapuwa 5 million na kusiri 5 million yakati iwe ukapuwa 5 million nasi onzi nyarara unotaura kuti chi onzi iwe uri mwana mudiki wegara pasi isitakarwa hondo isu pati tingarambe tichingochema kuti hanzi hondo yakarwiwa inyika dzipe pasi inorese maworld war 1 world war 2 yakarwiwa nanasi haumbofu uchivanzwa kuti hei takarwa hondo vachityisidzira kuti takarwa hondo nyika zhinji dziri kueurope kuti dzakagara zvakanaka vana Britain vana United States vakagara zvakanaka vana vavo maovheti vakasofa kudhara kare vakarwa hondo vachone vamwe vachiri vapenyasi vachembera vasisina vochisira vana vadiki ndio vari kungotongawo nenyika dzekueurope. Saka isi tichingoramba tichingochema kuti nhai zano it's the past. We can't live for the past. We want the future for our children. We want the future of our children at the end of the day. We can't live for the past, for our past. Yakarwiwa nyika kudhara yezvikatopera maovheti acho mazhinji 3/4 vacho vakatofa vasara vapenyu vasara vashoma mukada kuzvitarisa vachatonga nyika here kana mukada kuti hegeza ati ndoda kutonga nyika kana ati ada kutonga nyika vasiye vatonge but vasara vanenge diki pachapinda futi vamwe pari zvino zvamunangagwa tisi kuda nezvazvo wedza ndiye achabgeza ndiye achazonzi ndiye akugara chivenga kani notigeza chinga ndiye agara musiye apinde asi asarwa nemazuva manganiwo mazuva mangani asarwa nawo muti chichangobatwa nevana vadiki chete vana vari kuzvara vachasvika pastage vacho vese makomrade ekunzi hanzi takarwa ungaiti 100 years uchingotonga here zvandozodzokorodza zvanambotaura kuti chisingapere chinoshura asi chakutozoshura vana vedu aparara vana vatatu kufungidzira kuti vachakura vachizogadzira nyika pana magadziriro anoita nyika because madrugs acho ndio ari kutengesa futi ana akusiriya munzira imomo anoita zvakasiyana akusiriya anoita zvakasiyana zvamusina akamurikona kakachikanza kakanyarara kakapuwa mari behind closed doors uyu ndirikini uyu wamunoti mukomana ngaapindo akapuwa mari 5 million chaiyoga abvanyarira kuti ariko kumasvingoko pachavo kavanhu vaya vanobva kumasvingo veseka munenge muchiti politics vakavengana vanambovengana vanogara pasi vachifoma makambani avo vachiita mari kana mabuda kunze kongonzi munangagwa yangu yavo yekuenda ikupi iye munangagwa anongotuma sisiriye oti taura na Chamisa Chamisa kakabva kanyarira kuti mukazvitarisa ndikunzwei futi muchiti Chamisa ngaapinda anopinda pai Chamisa akamboita basa re9 to 5 job twese tunovatedzera twandienda kunofoma another new party 3Cs abva ipapo aenda kunofoma futi iyo yeblue iyo twese twapfana ndo tiri kubva kuuniversity tinobva twakaita kunge tokaputa mutoriro tobva twakanganisika brain zvisingaiti twakatojaira kuti mari inodyiwa tarisawo nekudya kwavari kuita mari tarisa vakapinda mukanzuro vai vari so corrupt 3Cs kaniko kachamisa kachonika kakamboita 9 to 5 job ripi yetigarei pasi tinyatsomuisa interview chaichai ane 9 to 5 job raakamboita handi anga achingotedzana mumashure matsvangira aya achinyatsoziva mukoto wese wekuti madhona akabvisa mari yakabviswa mari madhona akabvisa mari maproperties ese atsvangira anga achinyatsoziva gepu rese riri kutambika muMDC anga achinyatsoziva ende akakukura akadya nhasi mukada kumuisa pachinzvimbo imi hatongi nyika uyo hatongi nyika asi nekusaziva nekusaenda kuchikoro nekusafunda zvakakwana vasingaziva nongoramba chiti Chamisa ngaapinde akusiri yakatambidza uyu Simba Chikanza
mari bhanyarira kuti zi, vatambidza vachamisa mari bhanyarira kuti zi. Makazowanzwa achitaura wambotenga uchiti akusiriya zvakazoti mai Mnangagwa. Amai Mnangagwa ndo unhu hwavo because keshi iripo ka vanobudisa marori nemarori emaminerals achinanga kuMozambique uko achinanga kumaChina uko vaparadza nyika vasinganzwi tsitsi. Vana vako iwewe 85 vana Mnangagwa ivo ndo vari kungoenjoya chete 85 more than 85 futi nedifferent mothers anongovatora kana iye wacho Chivhayo mukada kunyatsozvitarisisa chiri kungoti analyze vanhu ndo zvinonetsa mukanyatsoanalyza karelationship karipo pana Chivhayo. Chivhayo anotogona kunge atori mwana waMnangagwa iye Chivhayo kana pakaroora lulu wake handiti makaona kuti akanoratidzwa kuna baba anogona kunge atori mwana waChivhayo iye yuyu Chivhayo kaise nemekwa amai imi munoita zvekutamba mwaratasa vanhu vese vakadyara mumaministry akasiyana siyana vanoshidzwa mazita ekwana amai vavo because ane vana vakawanda vakanoshedzwa nemazita ekwa amai vavo anoenda china vachengeta nekuvaendesa kuchikoro but vari mumazita manama nyika yese mukada kutozvitasa vese vaivapo mumwe vana vake vanoshidzwa mazita ekwa amai vavo munoigona kabhau yacheni. Asi zvandambodzokorudza zvezvi hapana chisingaperi chinopera zvese zvavari kuita zvinosvika pakupera. I think this is the end but mai vanonzi mai Mnangagwa vaiveka even nyika ikatongwa ngavatsvage kwekunogara ngavasatombogara muZimbabwe. Vanageza Shingai pfumurai zvese zvisare zviri jekerere vanhu vagara vakazvisiya tigona kuti vachamira sei vari panyika vachidya mari dzacho dzavari kudya idzodzo. Rambai makatongoshinga munhu wese kana hamene whoever chauya kuzotongwa anotongwa achingopi zvichiperawo kuchiuya mumwe zvichiperawo kuchiuya nyika ichigadzirika ichingoenda yakadaro ndokutoiradicata ZANU PF ichikubva ichabva vapei nguva yavo zvinhu zvese zvine nguva yazvo. Imi mukaswera muchinetswa naAkusiriya akaita zvitadzo zvakabva panapa kusvika uko kure kuroko zvese nemurume wake. Munhu anotoda kuvhera nekuti takarwa hondo chichiri kungorwa hondo here izvo nhai nevakazvarwa vanofanira kuda kungonzwa nyaya dzehondo chete. Hondo dzakarwiwa dzikapera mheni zvinhu zvese zvine nguva yazvo zvandogara ndichitaura zvine nguva yazvo zvakapera ende hamuna kana basa nazvo ende hamuna kana tsitsi futi. Ava mai ava ndo vari kutonga ava nyatsovatarisire maongororo ava mai ava ndo vari kutonga ava vari kutenga zveeveryday ende vanenge vachitumaonawo kuti nemudzinga nhinge mumaministry chakazoti chinje because musoro kauchatora zvakanaka kaYacob Donor amuzvione zvese izvozvo anoenda nekune vechidiki ivo vachizonovapa mari havana mari kavana ukanzi 5 million unoita sei. Chikwata chacho chese chinenge chakatodzidziswa kuti munonokora mukangosvika pachinzvimbo munonokora iwe usina kana 5 million kweshedzerwa behind closed doors antonoitora kune vane mwoyo wekutoda zvawo mari unoitora ubvongozi chienda kumusha unonyarara wakadaro chamisa ugere zvake kumusha muri kumuzwa nezvake pedzezvo mubva ngoti kana chamisa ngapi ini ndifunga chamisa ndimboda unzwa kuti agara pachinzvimbo because kakajaira kutogara kachiba anotoba kuba chaiko kanosvapura mari dzekambeni kaitora kaitora zvakanaka chaizvo. Saka tinoda vanhu vanoda kugadzira nyika idzi ndo vatinoda vanoziva 925 job vanoziva kurwadza kunoita kuenda kuchikoro nekuzoenda kubasa wombosenza wotoona kuti zvinhu zvinosenzerwa noti kanongosvika kachikuti kachitora kanotonga chi akana tsitsizve. Ndo mashoko angu ana ene ndiri kutoramba ndakatonyatsoramba ndakatosimba Akusiriya Mnangagwa ndiye ari kutotonga Zimbabwe. Anoenda achinotenga vanhu achivapa mari vapano vechidika vachitenga vachibvonzi nyarara yezvibva zvatongopera zvakadaro. Amai vai vanagezaka ndimamboita magasi acho ndimune mabhombs acho chimbonyatsogarai pasi mubvise vana ava uchauya achatonga nguva yake ichakwana zvichienda zvakadaro zvikusvika ZANU yabuda musystem kubuda inobuda because vanguva madharazve vapei nguva yacho nevambonigina musambo futi anenge agara panzvimbo izvinezvi musarwe naye nguva yake ichakwana ichi zvichangochinja zvichichinja zvakadaro zvichinja zvichingoenda zvakadaro
unoti akusirewo unotanze ari kuenda runobika nyefe kunonyanga kwese kwanenge achiti vakakuunganidza vakadzi unoibika nemvura yegreen inenge mazerere. Chekuita kunyaso set up infrastructure nemusoro kuunza clean water to the population. Haumuunze clean water sinoda kubika muriwo wacho unogezwa nei. Mvura is the most important thing mulife. Chekuita mapaipi emvura achinyatsogadzirika zvakanaka, mvura ichifamba vanhu vachimwa clean water muZimbabwe. Pedza kutora marori nemarori eiron ore muchipinda nawo Mozambique muchibuda nawo muchienda nawo. Chekugadzira clean water. First thing in the country is to create good clean water for people to drink. Water is the most important thing. Water, pure water will never make a man's life shorter. First thing, let's have clean water munyika medu. Mvura ndo upenyu. Unoti munhu akarwara kanzi you need to drink more water. Munhu anopona zve. Anopona unzwa munhu ndakaponeswa nemvura. Mvura I used to drink. Water, pure water will never make a man's life shorter. First thing, zvaifana kuita ivo vana Mnangagwa naAkusire ndori kutonga kandiwana chinhu chacho is to bring clean water to the population, the whole of Zimbabwe. Tisati tambotanga kuzvimwe zvinhu zvese izvi. Marodzi aitozotisarawo tera mumashure, asi tagadzira mvura yakachena yekuti vanhu vamwe. Tisati tambomhanya kune marodzi tinoda kuti sanitization throughout the country. Kuti mapaipi emvura anomhanya nepapa achinopinda akadai so zvichiita sei drainage system achigadzirwa tozogadzira marodzi edu tapedza kugadzira mapaipi emvura edu. Asi hakuna izvozvo. Vanomhanya kunobika mubonongwe. Mhanya kunotora iron ore vachibudisa nemarori ende anofambisa manheruka. Ende directive yake iri very strong urunzwa. Hatingakurirwe nemunhu wani come on Zimbabwe. Hatikurirwe nenamai Mnangagwa isu. Ava baba vatopera dementia is bombarded with dementia. Ava mai ava ndo kutonga ndo vatinofanira kutageta zvese nevana vavo ngavabude vaende. Kana vakatora mari yacho namheno kwavachanogara ikoko hamheno zvimamanshoni zvavo zvavanonogara kunyika isiri yavo iyoyo ngavabude vaende. Tivabvise vabude vaende. Ende musamboita kuti vagare muZimbabwe macho. Ngavaende vanodya mari dzavari kuSouth Africa hamheno kumheno kunana Singapore kwavanenge vakavaka dzimba dzavo ikoko. Ngavaende vanoita upenyu hweikoko. Vachinzwa kudzimwe nyika noti dzemuZimbabwe vakasoparadza Zimbabwe kudhara mheni. Ndozvandoda kungoti nditaure ndine chigumbu naamai vava vamene. Dai nyika yanga ichazonaka ndaida kuti tizonyatsogara pasi timboita debate navo mai ava. Timboita debate navo. Vanoita kunge vane tsitsi dzekuita sei. Hanzi Simba, ndiri mai vako, mai vapi? Vanotadza kugara pasi nevarume vavo vachiti ngatitange taunza mvura yekumwa chaiyo, clean water zvayo. Tisati tambotanga zvimwe zvinhu zvese clean water. Zvimwe zvinozotera mashure asi mvura yekunwa neyekubikisa neyekuwachisa neyekugezesa inopinda musystem mebody yedu ichinosangana neropa. We need water, clean water. Tozvimwe ndo mashoko angu andinawo chete manheru takatsamwa kusvika pekupedzisira. Ngavabude amai ava vakanganisa nyika mheni zvese nemurume watore nebenzi ravo vaende naro. Hamheno manshoni yavo yakavaka kunze kwenyika uko vaende vanogara ikoko. Neta nazvo mheni izvi.